maona kuti zuva raenda karanyura nyaya dzakadai urukanganwa darira sabita mafambisi idirezi Noimsa chokwadi pamberi pedare pamberi pamwari taura chokwadi mwari vandibatsire noimsa kutaura chokwadi pamberi pedare pamberi pamwari taura chokwadi ndinoimsa kutaura chokwadi pamberi pedare pamberi pamwari taura chokwadi Tengo más amor ahí. Nonzi Emil Dargo. Nesse chikazi. Urunzi wazei? Uwara. Famba uguru famba. Ye mkuru wacha rumbo simuko kana kumba flat 00 Leonard wakadi Ndwandi batira mbava yangu wakazvigona sei kuti ubate mbava ndakandatambura changa chichakaitika kumakore mangani makore rino ratapinda rangara 4 years ambuya munonzi zita renyu Asam Gada manengo yakadi muchitamba henyu na vakarambunguwa vechi2 yaonana zvokuonana sei changa chashaika kumba kuti muzochiwana kuna Karambanguwa chii mari here kana kuti chinhu chacho kana kuti asi kuti mukomana uyu akauya kumba wanotora munhu auya nditi amaita kuti ndoda muriwo ndapane mombe yangu yange yafa ndamani muranda sana wapana pamushoma kandoda odhora chete ndapima muriwo uyu pandamu kanzi muriwo ndakusiya panapa ndoda nda kuti garden pandedzoka ndidzonachaze ndichiutora ati akwadi wededzere chi amaikeni panzawo ndidzonachaze ndichiutora zvichiwa iye akaenda kugarden pandaenda kumusakani ndatenga zvandaida ndidzoka ende funga akasvika zvokuma 9 vanditi ndazotase ndazotora muriwo wangu ndandahaura ichi pandamutambidza muriwo ndifandicha amaita kudzwa zvakadii kuti titambe tese ndakati iwe kutamba tese kwa kutora ndekwenzira ipi zvikanzi kukuti tidanane ndakati inda wataura kudaro zvikanzi zvinoita murume wenyu matenda kubhora zvakawandisa kuti ndinokwanisa kuti sei handikwanisi kukudza ndikandati ina ndese ndofunga ndani makore vakaenda kubhinga vakanogara vakadzoka vakandona ndiripo vakaenda kumazuva vakadzoka vakandona ndiripo asanda sese asati ndazviita zvikanzi kazhinji kacho kwana ndichirambwa nevakadzi vevanhu ndinge ndisina kusvika ndakata sei ndakatsigira kana ndisvika ndakata sei ndakatsigira ndisvika ndotanga wata sei kudanana kwatikaita tadanana takabva amai vacho vaitozviziva kuti ndodana chini mwana wakanasisa vacho vaitozviziva saka tadanana kudaro vakabva vatanga kuda sei vakabva ndopakatanga zviziva vatanga kutibvunza kuti vamaita kuda chii chiri kuitika ndakati hapana imimi kuta sei muri kungonza nevanhu ndezvechikuru hapana zvatita sei zvasvukita zvanzi wohora iri ndichata sei ndichata zvondichaita vatagara ndifunga kubva ipapo takabva tambomira kuonana ndifunga 8 months asina kana kuonana apo ndopatikadzonana apa kuzosvika mukomana ndasangana naye ndifunga ndichisangana naye ndakamubvunza kuti iwewewe ko waudzwa nani kuti babatavudza hapa
zvikanzi ndafuna nakule vangu kuti tiri kutaura. Ndibva ndati ho, alright. Ndibva ndichikwidza chini nikagoronga. Ndibva ndakwidza nikagoronga. Ndakwidza nikagoronga iye akabva atera. Ndibva tagara. Ndibva takakurukura nyaya dzataikurukura. Saka ndibva nditi apa tata ndichitata nenguva tina kuonana. Ngatizongoti 2 minutes vatatise vataenda. Ndibva ndati iwewe andiri kuziva kuti mashoko ari kubuda nevanhu vana kumanza here kuti ini ndakagadzira. Chikanzi izvo kugadzira ndakati sei ndakazvinzwa bva nditanga ndati sei nditanga ndaona. Ndakati iwe uda kuona nenzira ipo akanamata zvangu ndakanamata ndingoda pungwe ndiri pamusoro. Saka imimi mati akauya achitsvaga muriwo kumba kwenyu. Ndobva mamupa muriwo. Ndibausiya kumba. Saka kubva ipapapo pakangoya muriwo makabva mangodanana musi iwoyo wauya achitsvaga muriwo. Aiwa kuonana kwedu tsanga tikuonana kwedu zvanga zvizvi apa neapa anga zvizvi kuti everyday. Saka makangoti paakangosvika makabva mangoti chance ndobva mangomuda musi iwoyo sezvo zvainetsa kuti muonane. Aiwa nawe mwana ndakumuda musi iwoyo akazodzoka. Amai imi muri kuti makange maziva kuti makagadzirwa ndizvo. Inde ingonzone vanhu. Indibva ndazivabvunza kuti baba taudza ichokwadi kuti makandigadzira. Zvikanzi munhu akagadzira munhu aatese haatauri. Saka maingonyuma. Asi masingazivewo. Ndasingazvizivi. Asi dai makaziva kuti makagadzirwa maizomupa here bondo ucho. Semapira mukamita. Iyewo semunhu aida kuona aida kuona kuti chokagadzirwa here. Aida kuona. Saka kurevera kuti imi makangotera zvaaida because iye aida kuona nemaziso ake. Aida kuona nemaziso ake. Saka game ndobva rarohwa. Ndobva abva. Ndokuenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo. Ndobva ati zvinhu zviri right. Ndobva radoka. Mangwana acho manheru. Chakati chatanga. Ndobva zvikatanga. Waita sei? Chii chakaitika wapedza kuita game? Pamusoro changamira. Ini zvakaitika nezvekudaiswa. Zvokuti inini musi wakaitika nyaya iyi ndakabva kumba. Handimo ndada kutakura ndenda kutara. Ndatakura munhu wangu ndokuenda naye kutara. Mai ava inini nanane nguva 7 months tisingaonani. Mushure mekunge ndatombovaudza kuti inini mai neni ngatisiyane. Murume wacho akatombohandira achonza nditarai mashoko aya. Akasvika pakubudikira akatouya akati shuwa ndanza mashoko achitaura newe murume uchiti handichada maita kudzi. Asi mhinduro yandanzwa kune mudzimai wangu handina kunyudzwa yakajeka kosi haana kupindura kuti handichada. Funga waiwa achendachera mvura kukanya zviti natatu mukuru. Ndabva pakutakura munhu anoenda kutara wakadzoka. Iwo vakasimuka nasekuru wangu futi vachitanzwa kundotsvaga bhero ravo dzanga rakabiwa rekutanuka road. Ndikasvika kumba ini mudzimai wangu anga asipa ndanga ndinofudza munhu. Ndifunga pana bamunini wake murume aripo pano. Aiuya pangu nguva nenguva achiti ndoda kubvaindira kuenda kwandakunda kuenda. Munin'ina wake iye akazviziva kuti murume shamwari yake yabuda. Uyu mukoma wacho abuda. Ndokuuya ndobva nditi ndatumiwa namaita kudza hanzi vada kukuona. Kati vada kundiona kupi nekuti ini maita kudza murume wacho akataura kuti handidi kuona kamira nemukadzi wangu. Hanzi vada kukuona kuri kowa. Ine ndaga ndine jeni yangu yanga ndinayo kwenda kunogasa bheki rangu musakaneni kwezanga rakadambuka mabhireki. Ndikati alright. Sizvo wagadura namusakaneni saka chirega tiende tese. Ndofunga ndakasunga akatumwa anonzani anonzi Ken. Ndofunga ndakasimuka inini pamba nemukomana uyu ndosvika muri kowa vanga kuma round 55. Ndokuona mai ava vanga vakasiya bucket round ndofunga pomwe 100 meters kwavaichera mvura. Ndokuya kurodhi kwangu ini ndaiburuka naye nebike vakamira muside mekowa vakapfeka skate yasvika muno. Ndobva ndati ndisandasvika muri kowa imomo mukomana uya anga ndinaye akatanga vanditi ndoanzi vanomuona kubound. Ndati kubound ndikati handidarikira hapana munhu. Ndobva ndadzika ndokuenda parikowa ndosvika shona mai vakamira ari parikowa. Ndobva ini pamfungwa idzodzo ndakatanga munhu arwa nedream kana munhu akatanga hanazonzwisisa kuti chichakaitika panguva ndakavaona. Ndobva mukomana akati ndo mai vangaita se vada kukuona saka iwe chimira papo ndiyo ndimai guru wake. Ndofana kaburuka ndati iwe chitimirira papi pamusoro apa ndizvo nyaya yada kutaura. Mai vakanditi ivo vakapinda pamberi vakanditi weya kuna zvingatotimira pana parikowa iwe chitira kupi kuno paside penekari pakaibuda zvandiwo chitira papi ipapo. Shuwa ndakaenda paipai ndokusvika vagara pasi ndofana namira. Ndobva vanditi koinda kurova. Ndakati
ingwaniwo kuti ndinda kurwa andi murume wako akamboti garisa dare pachitaura kuti inini zvamuri kuita inini siyai zvamuri kuita ngwa ndakataura wanda kati ngatisiyane akanditi hazvina basa izvi babata kudza vabuda vapo vaenda kupi vaenda kutauni haina zvakabvirirawo shoko randatanga kuvaudza mai vaitoda zvokuti ndirare navo kuzi vaitaura vachindibata bata indakamira chirambo gara pasi ndobva vatanga kutaura kuti indakavaudza shoko rekuti mweya wangu uri kutiudza kuti imi makagadzira ndindatanga kuvaudza shoko iroro vandakatora ka 3 kuti ini ndikuona kunge makagadzira vakanditi sanhare vachinditi hapana zvakamboitika asi nhanangu yairova pamwana ndakamira ipapo shuwa ndakasvika pakupurirwa ndokubva ndarara navo maya panguva ndakarara navo ndifunga ndakabva papo zve 15 minutes ndakutira mukomana weyawo ndisvika paya paya nyamuna pasisina anga aita kura bheki rangu aenda musakanyeni ndosvika kuikui ndakaonzwa mudumbu rangu richioma muno ndini ndega ndakadaka nepamba pana mama asi handakuvaudza panguva idzi kuti nezvandiri kunzwa ndiri kufufutirwa handina kutaura ndakabva ndadarika shuwa ndobva ndaenda musakanyeni ndokusvika kuikui ndokuona baba munini vaya ndobva ndavati shamari ini dumbu rangu riri kuziva shuwa pandasara paya ndasangana namaiguvapo sezvo ndowatumiwa kozini handabva ndakuona bva ndabva kutara iwo ngobva neshoko kuti matadza ndakukuona but ini dumbu rangu tudase rakurwadza ndobva nditi hapana zvakamboita mufesi uyu hapana zvakamboita ndobva ndati right shuwa ndakabva ndobva ndadzokera kumba ndakasvika kumba inini amuna mainini vangu vanga vauya ndofunga pandakasvika dumbu rangu rwadza zviri kure kure handakwanisa kunge ndichiudza mudzimai wangu panguva iyoyo ndobva tatora ndakadya 3 musuwo ndobva ndanzwa kuti dumbu rangu raakuita kuoma ndobva tarara kuseni ndakakomba nyonzwa kuguta tikati nochera nzungu takanochera kumunda nditochitanda nawo mushe mushe dzakuma around 5 unodoka mukadzi wangu andisira mvura yekugeza ndobva ndageza ndopinda mumba ndabadza hangu TV panguva yakati achiga nditora hangu mvura yakatonhora ndimbono ndakanwa 1 cup ndonzwa dumbu rangu ndotanga tase kuoma ndakamboshingirira ndiri mumba kusvika panguva yekuti inini panapa ndinwa kufa panapa ndikapinza mwana wangu bhizi inini ndine zvandakaita kozi pandakabva ndisangana nemukadzi weya ndopatanga zvimba dumbu rangu ndopa ndakabva ndaudza mudzimai wangu aitobika ndikati shamarika nyaya yawaifungidzira yeye ndakuda kuchipupura chokwadi pamberi pako wakadzivirire here kana wanga usina apa takasangana pana tisina kudzivirira asi mashure uko takambosangana ndopa ndavaudza paipai mudzimai wangu osvika akavhunduka aitenge semunhu anokacha madzi kaurwa hwese wakapinda mukati panguva idzodzo akabva nditi mutaura chokwadi here ndakati shuwa yandiri kutaura uzotakata mawatomira panapa ka ini chanda kutofunga ndekuti ndiende kuti muridzi womukadzi ndinopupura chokwadi kuti ndozvandakaita kana asi ari ndiye akaita zvinhu izvi akwanise kundirapa nhora asi kana asi ndiyewo handina option andakaita but ndinoziva kuti pandakasangana nemudzimai uyu ndopana mazvimba dumbu rangu shoka takabva ipapo ndokuyambuka ndokuenda pamba pabobo wacho takasvika pabobo wacho ndokuvaudza kuti ndozvaitika ini panguva ndakasakwanisa kutsanangura asi mudzimai wangu ndiye akakwanisa kunge achinotsanangura kuti ndoda muziko ndasangana naro ndobva ati but mukomana hapo iye angaenda kwauri kwake but anga akudzoka murodhi ndobva afonero zvakanzi ndakutosvika ndimirire ndofunga kwadza akafonwa akatanga kutaura kuti ndazviziva ndozvaitika arikoko ndokubva achiora ndosvika mai manje ndobva tabva pamba paipai funga nguva ndada kutokundikana ndakuta mweya wekudhonza baba wacho vakabva atibva ati aiwa ngatibvei panapa ngatiende kupi kumba kwake unofira mumba kwake unofire kumba pangu ndobva tasimuka ndokuenda mumba kwavo ndofunga panguva dzandandafona hama dzangu namama wangu nehama dzangu dzauya vaudzwa ndozviripo ndo vanhu vakanga vakwanisa kutaura naye iye akabva asvika takaungana pamba paye ndobva ati koidi akuungana pamba pangu kwakanaka here zvakanzi kwakanaka zvishowa zvakanzi dambudziko ratika nderekuti mukomana wayo apanapa chipupura chokwadi chake kuti akarara nemudzimai wako but akuzvimba dumbu zvakanzi zvakanzi saka panapa azouya sei zvakanzi auya nenyaya yekuti ari kuzvimba dumbu ndofunga akabva abvunzwa uyu nababa wacho kuti une zvawakaitira kumudzimai wako akatanga amboramba zvakanzi handina ndobva azoti vanhu vatoti kana pasina isi takuita se takuenda gare gare ndopakazoti shuwa ndine akaita zvinhu zvipi izvi ndo pakatanga kutsanangura vachitaurana namama wangu vakuti kuti saka zvoitwa sei kuti kana munhu ndimi akaita zvinhu kuti mukwanise kuita sei kugadzirisa munhu kana achinge apora muchitaurirana imimi kuti zvofambiswa sei nekuti munhu ari kunzwa kudzimba rikurwadziwa iye akati inini ndakawesta mari yangu yakawanda kuenda kwandakaita ndinofambira nyaya idzi ndakawesta mari yangu yakawanda saka ndiri kuda 800 US ne1 mombe pamusoro kuti ndikwanise kurapana namunhu ndofunga mai vangu ndowaita nakapindura kuti inini handina mari iye haana kuti mari pari zvino mari yese anga tinaye foja yese akatengesa foja akashandisa mari yese chinja ndikagona kukubatisa pari zvino ibike riripo rashanda DCA rakatenga DCA ndonakwanisa kuti rinda nemari ari kutaura watenga mari ndakatenga 1.2 ndobva zvanzisa zvakutokubatisa bike then iwo kana uchingwara pano namunhu mombe wauri kutaura iyi yochizouya
ndofunga akabotanga kakavara zvikazotora right bike racho ngaruwe ndofunga bangu vakasimuka neshangwa dzavo dzangwana dzavana trachi bike panguva iyo mombe yakaramba kubatika kuzaida zvisi zvika1 mombe yakanetsa zikanzi mombe anozotora mangwana kuseni ndofunga mombe yakauya ndobva bike rakauya mombe ndobva yasara ndobva vasvika paye zvakanzi right takuita zvatakuchichira tichiorona munhu ndofunga vakaenda kwakaenda nemukadzi wavo vakamboti ziva rikoko ndobva ndazozoteerewa ndokuya akaine mvura yake ngeri mukapu handina kuzotenga ine but chandakaziva kuti mamune ndimadhaka tanga timo mukati ndobva ati achakumwisa mukadzi uyu mvura ndobva ndimwisa mukadzi akati usacheuke unoita nemadokero shuwa ndakataya ndo panguva ndakanzwa dumbu rakaseera asi ndataka kurwadziwa ndandakurwadziwa zvakanyanya ndobva nditi zvangu zvatoita hazviperi hafu inopera zvishoma nezvishoma ndati alright shuwa takabva tasimuka ndobva taenda kumba kufanira kusvika kumba dambudziko ramba ngekuti ndaimboti takatarorwadza tanga tozvimba baba vacho akamukira kuseni nemwana wavo umukomana ndobva vauya kumba kuseni vachindibvunza kuti zviri sei ndakati so far hapana exchange yachinja ndikuramba ndingoita se ndichirwadziwa zvikanzi alright saka isusu zvatakuda kuti takunoudza mukomana kuti ndo dambudziko rakushamwara ndinoda se hatina kupera but iye tamubvunza kuti wakaita zvinhu chaizvo here akandi ndakatopedza ndofunga ndakaramba ndichingorwadziwa kupedza azotaura kuti kana zvichinetsa imi munoda kuti zvinhu zvangu zvandakakuitira zvikunoka kuitirai chiuya mutore bhaiki renyu muende kunotengesa nemombe yacho motengesa mofamba moenda kwamunoenda kuti pedza dambudziko ripi rarinaro mukomana ndofunga isu panguva iyoyo zvakatanga kunetsa kuti iye atitore bhaiki iye achiti ndakazvirangwasa kuzvipedza pamwe zvichapera ndangoramba chirwadziwa pedza ndatomba kumba ndaenda kunogarana namai pesa ndatozobva kumba ndandanha karoi ndakufamba kuti ndizame kubatsiriwa dambudziko rakamba rinonetsa ndakatidzoka so patakadzoka kunoko takazonge tagara pasi ndokuona kuti nyaya yekuti tirambe tichitaura tega tega sezvo uye ari kuita nharo kuti iye handikwanise kunge ndichiorona munhu zvisina kwana chirega nyaya tichizisa kuna Changamire ndokusvika kwakaita nyaya kunoko. Asi zvako iwe uri kuziva hako kuti wakaita musikanzwa ipapo ndoti hongu Changamire. Wakagutsikana here nokuti kuti umpe bike nemombe imwe wakagutsikana nazvo? Inini panguva iyoyo handina kunge ndakagutsikana nazvo nekuti inini ndairwadziwa ndachandakwanisa kutaura ndaitaura ihama dzangu kuti isusu munhu wacho ndiyakabatikana asi kukwanisa kutaura saka kuti isi tuti anozviwana kupa kuti izvozvo tingoti oyi mari yacho chiripo ibike chatokwanisa kukubatisai kuti iye kana achinge magona kupora muchitaura. Asi pari nhasi wanani iwewe uri kutaura zvinenge zviri muzvika wakambenge usingatauri kumashure nhasi voisi rako riri kubuda tiri kurinzwa unoti kudini hama yako yakakwanisa kukuregedza kubva padambudziko raunga wasangana naro? Inini ndinokwanisa kunge ndichibhadharawo kumutadzira kwandakamuita saka taiya kunokuchiyananisiwa zvigona kubhadhara ndobhadhara musha yangu yandakaita. Charamba uchidana naye nemukadzi wake? Ini mukadzi uyu handirambe chidana naye nekuti mukadzi uyu ndakatorambana naye asi zvakaitika panguva iyo handina kunge ndakanzwisisa kuti chii nekuti nani 7 months mukadzi ndatanga kudana naye muna November 2024 ndobva ndarambana naye inini muna September 2025 hamba ne 7 months tisingasangana. Kumashure maimbosangana kangani? Zvokutosangana iye ndatozotonditsvaga nekuti inini ndasingatombomtsvaga namufuna iye ndaitotsvaga vanhu aituma kuti poinda kuruwa mazuva ano kana ndiri pamba pangu aigona kungouya kana nekumunda akagona ndiri munda aingouya achingokrosa ari kumunda achingonditsvaga dzimwe nguva nyangwe ndiri kupi kwandiri pabasa rangu aingona achingobudikira ikoko amuna kuti murume wakabuda chete aiuya achinditsvaga. Leonard, wati vanhu ava wakatanga kuziva zvinhu izvi 4 years ago mukadzi wakati 2 years ungakwanisa kunditsanangurirawo kuti chii chaitika kuti usvike pa4 years? Inini kuti ndisvike pa4 years mukomana achiuya tongoti achiri kugara kwamai vake asati auya kwaari zvezvo kwatiri tese. Mukomana uyu taifamba tese tichitamba tese bhora aiti akanzwa kune bhora aindiudza anga asingaregi uyezve anga asingatondisiye uyezve ndini andine bhaiki yanga asati ane bhaiki. Unotamba namba chii? Ndaitamba namba 5. Iwe waitamba namba chii? Ndaitamba 9 11. 9 yeugoesa. Alright. Right, mukomana auya kuzogara 2022 rogore auya mukomana takachaya tese zvidini saka mumwe wangu auya kudhuze sezvo
zvanakidza kuti kana takwenda kubhora toenda tese sezvo tiri vanhu tisingasiyani. Takachaya zvidhina pamwe chete zvake nezvangu. Mombe yatushandisa dzangu ngasati ane mombe dzakakwanira. Takatapedza zvese ndichitomubatsira kunovaka dzimba dzake, ndakatomubatsira ndatobata mupeni papo ndatovaka. Tapedza takazoti kumamberi ndakazoona zvakutanga kuchinja. Gore roro richingonoti pere chachatova chirimo zvatanga kuchinja mafambiro ataita. Pamwe pacho akumboenda kubhora asandudze ndozongonza kuti nezuro anga ari kubhora kwakati akazodai indobvunza kona iwe zvafamba sei iye nditi nyaya iripo ndoti paipe ndakangozobuda zveimagine ndasina kana mari mufoni ndobva ndangobuda ndobva ndaenda. Ndoti saka kumashure kwacho ndobva ndazoona nemukadzi wangu takunetsana kuti aingoti weekend yega yega sande ndamboenda kusanda. Pamwe pacho paifoniwa kana zvekuma 4 zuva rinorereka kune hanzvadzi yake kuti uye mundirukewo pamusakaneni. Indoti uwe munhu wechidzimai haufaniri kungochibuda pamba nguva ino, ndonguva inofanira kungochitodzisa mvura kana kuti wakutotanga kubikira vana kana kugesa vana. Mukadzi semunhu anenge ane appointment yake taitanga kukakavadzana zvotaipopotedzana zve4 years dzese idzi panga pasina kana rugare. Saka inini semunhu akakura wakaita vana vangani pa4 years uyo achinetsana uchifungidzira kuti hapana kana mwana kuzi mwana ari kusofa mudiki ane 5 years. Mwana ane 5 years wakwe wewe mukadzi ndovana vangani mukadzi mudiki ndiane 5 years. Saka vaingoenjoya pesa pa4 years. Okay, endera kumberi. Saka vanhu avo vaiti nyaya ikaita kunge yanzvika vaigona kugara zve7-8 months zvokuti haungausingatombozvifungidzira kuti vanhu vari kudanana. But nenyaya yekuti munhu anenge achienda mumatownship, mongoziva mumatownship vanhu vanoona kuti mafambiro akuitika haasi. Asi ini ndaiti ndikazoona ndikazvinzwa ndobvunza mumwe wangu ondirambira, ndonobvunza mukomana washamwari matambiro acho ayapi matambiro atakuita aya bhozi asi ndo vandoiziva. Mukomana utonditi handiziva. Saka rimwe zuva zvegore zva2024 madzimai akabva nowacha ungairi sande. Vandati manje wanowacha sande taida kuenda kusande, saka unozoya toenda nguva. Ndikati mai manje ndobva aenda. Saka ndakaona anonoka ndobva ndatanga kufunga nyaya iyo. Ndakati nenyaya iyo yakataurirwa paipa kuti mufesi ari kufambidzana namadhamu wangu ndega ndiendeko. Ndichibva ndafamba ndobva ndaenda kuikoko. Shuwa ndasvika kuyo papa nevanhu vakawanda parwizipo but mukomana uyo anga ane plani dzake dzekuti aone munhu vataure zvekuenda kusande but vanga vasingakwanisi kunge vachitaura nenyaya vanhu. Saka ndakabva ndagarawo zvangu padenga so pakavharidzwa negadheni ivanga vari murwizi muzasi ndobva ndagara. Saka mukomana akaenda so munhu ada unochera mvura kutsime rainwiwa mvura kusiri kutsime raichera mvura kuchaisa zvidhina. Ndopakataura namadhamu vatanga kutaura ndichidza zvese zvavaitaura papapo vachiti ko iwewe murume wako akazozviziva uye akatoti inini nyaya iyo haifaniri kutoziva bhozi murume wangu angozviziva pararamike ndanoti hasha dzaanadzo hadzina kunaka. Ndobva ndagara ndobva vatanga kutaura ndakagara uyo achibva azonzi saka iwewe kana murume wako ataura kuti achikuomesera toita sei kumapeto kwemekirani. Uyu mukadzi ndobva ati mhere zvaunenge wafunga iwe ndozvatoita. Ndobva ndabudikira paipa ndobva ndasvika. Shuwa mukomana akamboda kuramba nyaya yake ndobva ndamuonesa ndati ndo first and last ndikutanga nekupedzisira kukutsura nekukuudza. Mukomana akabva nditi sorry shamari ndiri kukumbira uchiregera. Ndibva ndazoenda pin code ndanga ndisati. Ndobva ndaenda kuna mai vacho. Ndasvika kuna mai vacho. Mai vacho ndobva ndavaudza ndozvi kuitika so. Mai vacho ndobva vati alright ndichamutsura mukomana. Ndobva papera mazuva ndobva yadzoka nyaya yakupinda munzeve mangu handingazozvise kuzoita basa nazvo sterebozi vanzo vangotaurwa nevanhu. Zvakanzi iwo ndiri kudana nemukadzi wani womukomana uyu uri kunyepera kuti mukomana dana nemukadzi wani. Ndati alright zvakanaka tichaona kuti kumapeto chii chichaitika. Vatagara gore rakapera. Mukomana inini ndakabva ndatanga bhozi vaifona pafoni. Saka ndaiti ndikajusa airtime mufoni ndatati nefoni 1. Mukadzi ndakati ngatishandise foni 1 ndati mukadzi ndaiti ndikajusa foni ndisati ndatoshandisa airtime iye ndoona mane 60 ndobvunza kuti ko airtime yangu yashanda chii. Iye aita vakafonerana aidhirira makosi. Ini ndobva ndati alright. Ndobva ndatora foni ndobva ndaiseta memory card. Aiwa nakuisa ko record. Ndakabva ndaisa iyi. Ndakabva ndaiseta foni iyo. Ndaiseta foni iyo kuti pakupinda ko yake
ichabva yawa kwangu ndobva ndatenga foni andanonoka bva ndatenga foni ndobva ndapa madzimai foni ndobva ndatenga line ndobva ndavapa line ndobva ndagara saka mukomana aita akafona yanga asingazeti ko yake kuti angasvika kwandiri ndozosvika saka ndaisvika kumba ndobvunza mudzimai iwe koi kusvika kutaura zvakati zvakazvifamba sei mudzimai oramba iwe wangotorongesa mudzive chete mudzimai oramba chingoteera zvautaura ndomubvunza mukomana ndatomubvunza straight nezvaataura uyu ndomubvunza nezvaataura vairamba vese asi vaitadza kuziva ndikuzvitora pake kuti hamunhu ari kukudza ari kunyika alright zvakanaka saka ndakazoona kuti azva ndiri kuita izvo asi ndizvo ndobva vachinja futi strategy ndobva vaichinja ndobva ndazoona rimwe zuva kuti vanhu vachinja ndobva aita akaenda kumashops time dzonoenda ini ndaiteera ndaranga asingandonoenda teera rimwe zuva mudzimai akudzoka mukomana amhene kwaaibvawo nembudzi ndobva misa bhaiki rake parodhi mudzimai akudarika ndobva shedzewa aidarika neimwe rodhi ndobva mushedza ndobva aenda paipo saka ini ndakazoita mistake ndakakasira kusvika paipai mukomana ndobva ati nyaya ndadedzera gogo vangu pana painyaya kuti ndachida kubvunza kuti ko ndakanzoti kule vada kundiuraya ere ndobva ndamubvunza mukomana ndati saka iwe nyaya yakuremera here kunge uchisvika pamba pai uchindibvunza iwo zvakanaka totaura pane kuti ushedze gogo wako parodhi pana muri tuda ndobva ndakoitora senyaya isina basa ndobva ndati alright zvapera ndakaenda kumba mukomana ndobva aenda saka ndakazozoona kuti inini vanhu vakundita romba ndikutera mukadzi plus ndikutsvaga nyaya ndisingadzibati ndopandikazosvika kuti ndinotsvaga sekuru vakazondibatsira. Saka vakubatsira sekuru ndobva warova pin code yako. Mudzimai hauna kumuudza kuti pin code ndarova? Mudzimai handina bhosi munhu aindiita semunhu akachirwa. Okay. Asi anga kunzwa nevanhu kuti pin code haanayo. Ipapo anenge ada kupati nzvenge mudzimai bhosi isati yaisiwa pin code inini ndandisina mari. Ndasati ndane mari. Ndataura nasekuru wangu ndibva ndipa nhamba ndibva ndataura navo. Saka ndasvika kumudzimai vakanditi enda unobvunza mudzimai wako kuti achiri kuda kuenderera mberi nazvo here kana kuti achasiya. Andipindurewo pafoni. Tova vakataura vese nasekuru yemudzimai. Vasati vagadzira pin code. Vasati. Bhosi ndandashaya mari. Saka kwakuruda tira kumuchichidzira kuti pamwe anogona tase kurega. Mudzimai ndobva vataura vese akati sekuru inini ndakasiya. Zvakapera ndobva zvapera. Saka inini ndaiona nema movements aiitika. Mukomana aiti dzimwe nguva akabuda pamba pake. Waikonomuona achimira pamukova bhosi padhuze apa siparefu. Achimira pamukova. Pamwe pacho madzimai aiti akangoona ivo vakangoti damboenda kumashops vakakwidza kumusakaneni. Mukomana wemuona nguva diki bhaiki rake rakuyambuka wakukwidza. Saka ndaingoti pane zvichiri kuitika. Saka ndakazoti rega ndingogara ndasaina pamari yangu ndikaita ifoja iyoyo ndobva. Yekutanga US ndakamupa 700 ndakamutambidza mumaoko make ndati ndinoda kuchengeta mari gore rino ndanoti ndikachengeta unozoti ndaja mari. Saka aya mabheozi mamwe ndakamakamura iye ndobva ndamunyepera kuti mabheozi aya abatwa. Ndakabvisa anga ane foja yakanaka yanga ari. Saka sekuru wako apa mari $800. Vakakuchaja mari yakawanda. Bhosi iwo vaitotaura kuti zvinhu zvauri kuda sezvo kutaura ndezveemergency. Saka kana zviri zveemergency toita kutongoita zveipapo nokukasira. Asi kana usingadhaute zviripo. Saka inini nyaya kushungurudzika nenyaya yevana vangu mainda asisina madhauti. Saka vakakupawo kufutunutsa dumbu here kana kuti wechi? Inini vanga vakandipa vachiti wechubu. Ungori kumwisiwa ndini ndakamwisiwa. Saka iwo ndokagadzirwa. Inini ndini ndakagadzirwa. Uyo haana kugadzirwa. Aiwa uyo haana. Saka izvozvo uyo haana pin code ndione pin code. But ikozvozvo uyo haachakwanisa kurara nomwe munhu. Uyo haachakwanisa bhosi ropa rake rangofanana nerangu. Saka munhu paanorara nouyo akurara newe. Alright. Ngatiti wewe sekutsanangura kwauri kuita iwewe. Ngatitoitawo mumwe musikana wawazochivawo samwe kana imwe single lady yawachivawo samwe. Ukanga wadanana naye iwewe inogona kuzodana namwe munhu here kana kuti anobva angoita same problem. Haana kana problem bhosi uyu ndakadetemba mutupo wake nezita rake tichijoinidziwa. Saka vamwe vese kana vakatonzi ndadana nawo hapana dambudziko. Anogona kutorara nemumwe. Haana dambudziko.
asi iye chete sezvo wadaiso iwewe uyu zvechokwadi imbavha yekubira wakwanisa kubata mbavha yako. Ngatiti nhasi iwe waita accident wafa, uyu akasara akadaro, chii chinozoitika? Atomurume ka. Ipapo ndanga ndiri pakutopataura nasekuru vakatonditi iwewo tipedzerana, mapedzerana ndikawana zvangu zvakandikwanira ndokusunungura neniwo apa sekuru achiri kuda zvimwe. Sekuru wanga akataura kuti vachipedza apa vachapedzerana naye. Iye achaenda kwasekuru unopedzerewa kuti zvinhu zvake zvinge zvakamunakira. Vasekuru vari pedyo nekure here kana vari padhuze nekuno? Sekuru vari kubhinga. Binga Karowe vanoita zvokuwe. Ari kudiwa kubhinga ndeupa mudzimai here kana kuti mukomana? akakutadzira. Akanditadzira. Uyu mukomana ndopa achanopedzisa kugadzirwa kuti sekuru akavasimuke simuke kana because asisina chinhu achidhori. Ipapo pari muzika. Warinza dare rakwe. une mudzimai here? Uri kuti udine zviri kutaurwa nehama kuti unofanira kuti uzoenda kubhinga kuti unogadzirwa injini itange kuri unotiwo kudi asi uri kunzwisa here kuti patsananguro yaari kutotaura zvinotorevera kuti iwo unofanira kutonowirirana sekuru avo uchibhadhara zvavari kuda kuti iwo ukwanise kuzorarama zvakanaka mumba mako muite zvakanaka. Hey, uri kuzinzwisa saka kana uchiti panokuremera uchazviita sei? Uye ndo zvazviri. Ukatiwo zvaaida iye aita, iwewe ndiwo wakatoenda kumba kwake, asi akaya kumba kwako. Apa pakutoda kuti iwe ukwanise kuzvininipisa kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Because iwo ndiwe mbavha yakaenda unoba kumba kwako. Uyu anga akachengetedza chibage chake mudura, iwe uchipaza dura rake. Saka chakutodiwa ndechekuti iwewe ukwanise kuzvininipisa kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Waone here kuti 1 2 uri kuziva here kuti wewe kuti uzokwanisa kugara pawakagara pakatasana neni ndakakumbira mukomana uyu nababa vake kuti vagone kumboyonora zvishoma zvaakaita izvi. Akaudzwa nasekuru kuti arijuse pawa remushonga yake kuti umbokwanisa kurarama izvi. Kuti waingorwara kwasingazivi kuti zvii zvakaitika. asi unoziva here kuti kune vamwe vakatoita tsika seyawakaita vakatofa? Unozwisa? Unonzwisa here kuti uyu kutobvuma kwake itsitsi dzaakaita aifanira kungoramba kuti andizvizive? Unozvizwisa here? Unonzwisa here kuti wewe kutonzi uende kuna sekuru uko ndo zvichatongoita kuti iwe ukwanise kuzoramba uchienderera mberi neupenyu hwako kuti ugone kuzorarama zvakanaka? Unozvizwisa here? Uyezve chive chidzidzo machundu kuti mukadzi womunhu ichi abatwe. Saka iwewe sekuru ava havana here miripo imwe yavakataura kuti uyu anogona kunoripira kwavari kuti vabatsirwe? Sekuru vachitaura vanga vakataura kuti vanongoda mombe chete sezvo ndandataura kuti muzukuru wangu. Saka iye nekuratidza kuti bhaiki ranga rauya nemombe iyeyo ngoda kuti mombe ichienda uko. Mombe nebhaiki izvi zvanga zvisiri unzi zvanga zvachadya. Asi iwo nekuda kwokuti 800 vanga vasina ndo vakati tine mombe nebhaiki. Ndo zvanga zvauya kuti zvinge zvichisvika pa 800 yanga vataura. Bhaiki rota mari. Hakusaziva bosi ndandakavati tengesai bhaiki renyu motengesa mombe yenyu ndinguda 800 yangu. Saka ivo nokuda kwokuti vakaona kuti zvinhu zvavatorera nguva semunhu ari kurwara. Iwe ngoda 800 yako. Ndoenda ingoda inini yanda ndakabhadhara. Unayo here 800? Unotarisira kuiwana rini 800? Ukwanise kudzorwa bhaiki rako wopawe 800 yako. Uri kutarisira kuti ushanda hauna here dzimwe hama dzinogona kubatsira? Bosi kutarisira kushanda kahunge iwe uri right. Imbosumuka mukadzi wake Toni. Mukadzi wemurume uyu? Ira zvako ipapo hausaye zvako kuno.
kuno kune makuna ari kuno. Asi wanga usingagutse murume wako. Chii chakaitika kuti murume abude asiye iwewe kasiponono achina una dhafu dhunda. Ndofunga ndakatarisa amai ava ndigogo vangu. Chivati gogo vangu sisi vavo vakarwa nehanzvadzi yamai vangu. Pamusoro pazvo tatamba tese bhora remadzimai rere rakambomuka riye. Tichiuya sezvozvo gogo ande kubhora tichienda kubhora. Todzoka ipapo vaikumba kwangu mazuva ose. Vachakumba kwangu mazuva ose yatsika nditsike yangu zvisingaiti. Ndichitovaudzawo matambudziko mamwe andasangana nawo kumba kwangu. Gogo murume wangu ari kudai, gogo murume wangu ari kudai. Ivo vadzoka ipapo vaenda neweseri. Vodza murume wangu kuti mukadzi wakautara zvakati. Ndo ndazobvunza ndikati sei gogo muchidaro dzvene renyu riri papi kuti inini ndakudzai maproblemu yangu ekuti mufanira kunge muchigadzirisa. Inini mukwena neweseri muchitaura zvinhu zvakadaro. Ndobva totomboita kunge tanyarara. Ndofunga ava baba ava vakambobuda igore rakapera last year. Ndobva vaenda kwavakaenda. Ndaida kungoziva kuti iwewe rudo rwako nemurume wako rakamira sei. Sangamire nini ndiri kurwadziwa hangu. Ndinoda kuti nditsanangure zvikundurwadza pamusoro pamai ava kuti sei vakandiita zvinhu zvakadaro. Ndokuti ndikwanise kunge nditsanangura zvinhu. Ndofunga tabva ipapo vanga takagara mukicheni vati ndazorora. Ndobva ndabuda ndinotarisa foni yangu bedroom. Ndofunga ndakasvika semunhu ainyumwa nandaoneka kunyumwa bhozi behavior yavo yavaiita inge yachinja. Mombo yakapfeka tusiketi twakadai vaiva vasingapfeka mazvese siketi yakareba. Vasvika pamba ndochichidyai vaingonyara-nyara vachipenya pasi. Vakazviona kuti zvinhu zvavapa izvika izvi hatisi ndizvo zvamazuva ose. Ndofunga ndakapinda mumba ndokudzoka. Ndokunzwa vanhu vachitaura vari vaviri. Zvikanzi toita sei mukadzi ndaibvunza murume. Murume zvaadzoka kubasa kwanga ari. Zvikanzi unongopinda nebackdoor. Ndabvunza ndofunga ngwedzo ndasvika ndabvunza ndikati tamuti backdoor rei. Ngwedzo ndofunga mamudhu akabva atochinja vese vakanditsamwira. Tagara nyaya ichingoshupa. Mai ava senyaya inge kushupa vangangoyekana pamba pangu everyday vachitaura zvavanoda kana vakada kundituka tikasangana kumatsime vatondipa zita nzi ndinonzi Netsai. Ndikati ndoita Netsai pamurume wangu nditsura murume wangu here. Zvinoitawo here nhai vasikana. Ndofunga takasvika kuvengana zvekusamhorosana. Ndofunga pakazosvika chiitiko chiitike. Nanhasi hatitaudzani vakanga vasina wiki vabva mapangu. Uri kundipoma ndidane murume wako eni. Vakandituka vakashaudha vakataura zvavanoda. Tabva ipapo taida kumba kwavo apa kunoita chiitiko chaitika ichi. Ndakasvika ndikuona mumwe wangu wairamba paipai kuti wadane murume wangu tasaone chihure chiye chabata. Ndofunga murume wacho akazosimba kubatwa nevanhu achida kutondirova. Twanzi musataure mashoko akadaro kuti mukadzi wangu inyure. Ndikati handiabatwa here zviri pachena ndiri kutsura wanise mutsuro wari kuitawo wangu kuti ndaimbokutsura ishamwari ndo zvandikuzama kudi kumuudza ko chauda kundirovera chii. Ndobva tagara paye ndobva tobatwa nevanhu vakadi varikova asiya kundirova paipai. Tadzokera kumba kwedu kwatakadzokera. Tadzokera musi wokuro nafuti yakaita noise. Yaita noise ndati ini ndoda ngoona maurano audata sei avari kuda kuita. Asi chiitiko chakandishamisa. Chipfeko chake chakasanga akapfeka musi wasangana nemurume wangu. Chakawanika ndicho chakawacha chikaoronora uyu. Chakaenda tsvina dzemurume iyu musi wakasangana 5 days vari 5 ndokukaorona munhu akachengeta pendi. Aizviziva here kuti pendi iyi ndo richaoronora munhu. Pendi rake ranga akapfeka akachengeta 5 days. Ndora akaisa ndobva abvunzwa nemurume asati awacha. Zvanzi ndora makashandisa here bvati hongu. Ndobva zvanzi isa mvura mubhaketi wache ndobva awacha. Ndobva isa zvimwe zvinhu zvavakaisa imomo ndobva amuisa. Aizviziva here kuti pendi iyi ranga akachengeta 5 days. Ndochaona munhu raenda tsvina dzemumwe murume waita musikanzwa kuti murume asingazvizive. Wochengeta bhuku raenda tsvina dzemumwe murume mumba 5 days. Zosvika musi wokuorona munhu akachengeta bhuku here arichengeterei. Pamusoro pazvo futotanga unditi imimi mukutaura chihure changu imimi makahura musi kuhura. Ndikati ndahura nani iwe tasaona chihure chako chiri pachena wabatiwa. Foni nichao kundinenera kuti chihure ndechipe wandekana pakombonza kuti murume wangu andibata ndepapi. Akapashaya akanyarara. Aindishungurudza akada kundituka akada kunditaura maraini. Anonetsa murume wakazosvika murume akasvika ndudza fezvo ngamai vari kundiudza kuti hanzi ngatitize munomu wanyanya kuita shanje. Ndikati ndiri kuita shanje zvinhu zvandisiri kuziva here. Hanzi ngatitizeiwo vanhu vavanyanya kunetsa. Tenda unogara kuti. Alright, zvakanaka. Ndaida kungoziva kuti ukama hwako nemurume wako izvi kuzvizvi wakamira naye kusvika apore. Uchiri kumuda here murume wako? Murume wangu ini ndomuda nekuti ngarenda asingabude changamire. Zvakanaka. Watopedza. Iwewe murume uruda here mukadzi wako? Zvakanaka. Gara hako pasi. Ko iwewe Leonard mukadzi wako unomuda here?
mukadzi dinda ndaramba asi mai amezora vake ndo vakati kanewo kamuramba achagara achengeta vana vake vari pana. Wanga waramba mukadzi nepini kodi yakawanzei ndachamusunungura bhozi inda ndakatomirira kuti iri dare ranga ratondinonokera ndandakatoti dai ranga rakakasira semadhetsi anga aripo akazochinjwa ndaitoda kuti mukomana uyu ondichenesawo kuti atore mudzimai wake ndanoti kubva kuvabereki vaiziziva vese vabereki vake kusvika kwaari vamwe vanzvadzi dzacho dzadza kutomutomurora mukadzi wakasapini ndamusunungura naiye mukomana ndaisunungura vese ndobva ndati chitora naye ndobva ndaziva kuti ndachena mumwoyo ndakutoita wakura amai mukudere murume wenyu murume ndiri kumuda ane mukadzi wako anokuda chaizvo saka kuti achengete vana zvakangonaka achengete vana rumba kwako. inini ndichange ndichimbotarisa kuti kundida kwaari kutaura kunenge kuri papi. Ndakamirira kuona kuti achiri kundida here zveshuwa. Aiwa kukuda anokuda osachaoneka nekuchinja. Iwewe mukomana unonzi asera Maki uchiri kumudero nezvaitika izvi besides iyeyo uchada here kuita futi zvakadai izvi mai Chidumbu maida kutaura kuti kudii? Mai Chidumbu ari kupi? Mai Chidumbu handina hangu zvakawanda zvandingada kutaura nezvatsanangurwa nemwana wangu kabva kugara pasi ndofunga mukomana uyu ndikamuona ihanzvadzi yangu nekuti vakaroora pamwe chete nehanzvadzi yangu. imimi ndimi mai ve saka uyu Maki mukwasha wenyu. Nenhau idzodzi dzekutsanangurwa dzaingotendererawo asi angu ndine pamwe chete pakange pazondibatawo ndanzwawo nhau idzi dzinyangotenderera ndofunga ndakabvunzawo mumwe ndofunga iye kana achitora noti ndihama here kana kuti muroora paanga ari pandakanzwa kuti nhau dzaiti pandati pane nhau dzandikuramba dzichinyanyichiinzwa pangu pamaitakudzwa ndiko zviri kumboitika ndofunga iye akanditsanangurawo nemazviri wake asi takazondinetsa tagara today ndakaona mukomana uyu anonzi Leonard nemukadzi wake nemwana wangu namai vake iye Leonard vane vamwene vemukadzi wake vauya kumba kwangu tikanzi tauya kuti imi muzondiudza umbowo hwekudanana kwamadhuwe nemukwasha wenyu. Ndakamubvunza ndikati sei wadaro kandi nekuti imi makabvunzani mai Nigel ndikati Leonard uri hanzvadzi yangu takandibvunzisa mai Nigel inyaya yekuti nhau idzi dzirikuramba dzichitenderera ivo semunhu mukuru ndaida kunzwa kuti zvakuri kwanga kuna madhuve ivo uchinzi ndoko wakabata madhuve munoti madhuve ndoupa ava imanjenjenje ganda revasikana iye akatoti kana neni wakoma nhau iyoyo ndakaiudziwa asi ndakatombomutsiura maitakudzwa iye murume akatomboya pano akanditi nditsurirei nhau yaMaki namaitakudzwa kairi asi musi wacho ndichibvunzawo hanzvadzi yangu kuti iwe hauna here vanhu vakamboudza kuti vakupfuurire akandirambira ndikandisisa hapana zvakadaro ende maitakudzwa naMaki hapana nhau yakadaro ini ndini ngatondiudza umbowo madhuve abve aenda nhasi ndikati pete kudaro iwewo une vanhu vakaudza kuti vakupfuurire saka iwe kana zvisiri uchizwa kuti mukadzi wako kwaugere bozi akati paanofamba ndendinaye kana musi wacho uri kutaura iwoyo pesa handisiyani naye shoko randakakwanisa kutaura nderadakati kune munhu umwe chete Mwari wokudenga uchaita kuti Leonard nhau yemukadzi wako kana ichibuda ichabuda pachena iwe mwanangu ndikuda kuti uirane namaitakudzwa ndoda kuti pasaona chimwe chinhu asi munhu wani achabudisa nhau iyoyo munhu umwe chete Mwari wokudenga takabva tapedza takadaro saka ndakazomubvunzawo musi uno nhau yabuda ndikati ko chii naye baba takudzwa hana kuti zvakanaka yamai ndikudawo anonzi Keni kana ari pana Keni Keni Keni
Ari kuti atitsanangure ndiye akabatanidza ava nevava vakazosangana ndiye akatora nino wakadi zvako naye Keni. Yes, yo apa waunokama naye ndeupa. Okay, unozivewo panyaya yakazoitika itambudzwa zita rako chitauro kuti wakabatanidza vanhu vaviri ava. Nyaya iyi kuiziva kwandada ndonetotsanangura mukoma wangu zvaiti zvokuti kuti ndizive kuti avira kubatana kuti ndiwabatanidza ini nasingazvikwanisa nasingazviziva. Zuva racho wakati uyu uri kudiwa neuyu. Zvakaitika musi wandakasvika kubata mukomana ndawira naye singaiti. Ndasvika padheni pake ndakaona achitoti mubva chitendera. Madzimai akanga ari kumombe. Mwana mutoona shangwani muchemberi wangu wari kurwara. Unokwanisa ndibasa une dukubheki yako nomhanya kuchipatara. Kandi dukubheki yangu ndakafa chimabhureki. Kuti nari rakadaro ragona kukunetsa. Ndakati banditsanangura rakati kune mukomana rugadziro rakasere. Anonzi Silas Matu ari kumusana. Ndakati hazvisinei ndowanaze ndogadzirisa. Zvakandanga chitoda tudura ndinaye. Ndati pakamuzama tombogadzagadzira tese matatikundika. Uyu mukomana mbati ainda kumirira madzimai angu asati asvika kubva kumombe. Shuwa asati ndamaona kubva kuseni kwezi. Mandatora bheki rake mbandi pabheki mukomana mandati mandabaya. Handizoziva kuzotera kwakazoti akazotera zvake kumusakaneni. Handizoziva kuti murodhi makasangana vanga vaita macommunication. Wanga wakateerera here nyaya yachitaura? Ndakaiteerera. Wanzwisa here uye achitaura kuti iwo ndiwo wakatumwa naamai avo? Izvo ndazvinzwisisa. Vakakutuma here amai? Havana mbondituma mai. Havana kutuma. Ko uyu paabva kusindi kunosangana naamai ava wakasangana naye here wakakuudza kuti ndaakurwadziwa ndarara naamai guru wako? Mukomana paakasvika kugrowth point ndakanditsanangura akanditi hainini asikunzwa zvakanaka maybe charo chandirova nchibva kutara nebhaiki sezvo ndamukira. Saka ina panapa nchamira kana mukomana asati azogadzira bhaiki handizoona next time. Kuona mbatakura bhaiki yake mbatsi. Haana kukuudza kuti arara naamai? Haana chakanditsanangura. Ndikuda kuti uzvudze ari kukurambira zvawataura. Right, pamusoro changa. Kufunga Keni wakayakumba. Nishoko rinoti ndaudza namaita kuti ndada kuona mari ko. Kana kuti kubaundi kwakambadza. Iwe ndo waidrive bike rangu. Tikasvika pabaundi ukati vale vana vari umu takatidarikira hapana munhu ari pasi. Tikasangana mai pari ko. Ndiburuka pabike. Yo chikuti ndokumira pamusoro apo tizopa bike uchienda naro. Ndakazotera iwe ndikumubvunza izvi. Ndakazotera iwe usisi waenda kumusakani. Ndikasvika kumusakani ndakakuudza shuwa kuti shamwari shuwa inini watisiya bhaike namaidi wako but ndikuudza kuti ndikuita sei ndikurwadziwa murume wangu akusuti pane chimwe ndaja kuti zvakurwadziwa. Ndakamutsanangura murume uyu akani. Bvunze iri uri kubvunza iwewe. Ndakamutsanangura iwewe wakati. Mubvunze mubvunzo uyu apindura. Okay, na unakuya kumbere kuti tata ndakatumwa nameta kuti. Akumbana kuya ndichida kumana meta kuti. Akayana nyeye kuda unena muchembere. Hai alright, usati watanya nyaya muchembere, wakatanga watanya nyaya muchembere utada unawapedza nebhaika ndizvo. Wapedza tora nyaya iyoyo. Haunazotara here kuti watumiwa nameta kuti ukada kukuona iwe. Handini pamusoro. Chimira maita kudzwa makatuma here Keni kuti anoshedza uyu? Inini handambovatuma but kuti uyu azvozvizivi. Ngoda homkwete. Handina. Vamukuru ndwanga ne communication naye ndakatomufonera. Vamukuru vako? Hanzvadzi amai Kaspa vasimuka vachitaura apa. Vamukuru vangu ume. Alright, imi mchigara kubasa Keni tikatopedza nguva. Neki pane zvataurwa nemudzimai uyoyo uyu wamaki. Nyararei. Pane mashoko andanzwa atawa nomukadzi wawo wamaki kuti hembe yamukazopfeka kuti hanzi yemukati yamukazopfeka ndiyo yakazobatsira kuti uyu anaye. Zvakatika ndezvokuti inini pandakabva for 5 days kunosangana nemukomana ndakangosvika ndakabvisa ndofunga pendi ndakawacha ndibva ndangozvisa paimunhu ndibva ndangoti bata zisinika jira kanga ndandibva ndangozvisa mudhuru ndangosiya zvakadaro. kajira kuti makakawacha? Kajira ndasina ndangozvita ndibva ndangozvisa mudhuru. Jira manga musina? Sei makaya sina kuruwacha? Iye ngoti kwanga kwadoka for 5 days. Zvive days hazvinyepa.
ndikabvunza kunyepa ndokuti izvo zvakati zvichitarana naye nhasi kumanheru mangwana acho ndopavakauya ndopakanomvura ko pandikataura kuno Osho iye anoziva Leonard akatora futi hanzi yenye mukati iyoyo akaita zvaakaita makamatowa chakati kanga kavereke chituka sekuru vakati inoshanda here kana yambo wacho zvikure vati uyada kutinyepera inini ndomboita ngeda kutaurawo panyaya iyi vanogona kunge vanhu vavese kutenderawo kunzenga inini pakupirwa kwandikaitiwa zvakanzi zvose zvavanenge vaita hapana chava chatombofungidzira kuti ichi ndichingawabatise kana chingadi saka vana zvavakatombofungidzira kuti kajira kaikangade kuwachwa ongetori mushonga watoita kuti vakangana inini ndichisvika sekuudza kwandikaitwa kuti uchisvika vanhu zvavanenge vaita wochatora jira ravanenge vakashandisa wobatsirana nemishonga yako yandikakutaura wangosvika uchingotora jira ndobva richeta uchiziva kuti pamwe zvikaita ndakatosvika ndichitomubvunza bhozi ndaitoziva kuti havatofi vakatorishandisa pfungwa dzadzitouye pavanhu ndatosvika ndichikuti ndipowe jira ramukashandisa iye haana kukakama akatonoritsvaka penda haana zokupa zvependa anaurwa asi sekutora kwawakaita mushonga uyu zvakanaka kuti waidzivirirapo auone here kuti iwewe ndiwo marombero anoita vanhu vakawanda ini ndandatosaina kuti kana ndikaromba zvangu nenzira yazvina mhosva bhozi mhuri yangu ndaiti pese pese ndaichema musodzi nekuda kwokuti ini ndakakura ndisina amai ndichitambura ndichirera ndakasiyirwa munin'ina wangu inokupedzisera akasiyiwa yewu mukomana muona taura akasiyiwa ane 8 years tanga tipo 3 mumwe wacho aritori kubhinga kubva ipapo svikana nhasi asati atodzoka kuno nenyaya yesituation dzaiitika saka baba vakazotorawo mumwe mudzimai saka mudzimai mungoziva kuti baba vakatora mumwe mudzimai amurarame mese saka ndo inini yandakada kufunga kuti saka vana vangu futi vorarama here vasina amai ivo amai vasina kufa inini zviri nani ndakazviitira kuti amai vakafa ko apa vasina kufa nenyaya yekuti mukomana ndaitsura vabereki vake vachitosimbisawo kuti mukomana uyu dai anga asina chi mukadzi dai anga asina chi murume ungadai aita chi murora wedu saka zvichirwa zvaitosimbisiwa nevakuru todzoka wandinoti mukoma wangu akarora sisi vake uyu anova iye bhuti wehanzvadzi yangu yanga achitaura ndiye aitoenda kumuzukuru wake achitomuti iwo chienda vamunini ndinavo kuno chienda kumba kwavo ndo matambiro yaitwa nyaya yaitambirwa paukama hwedu tega tega saka ini vanhu vaidzoka vonditi ndiri kuziva kudanana kwomukomana uyu nemudzimai wangu but ini hana chandaiziva vaiziva ihama dzangu asi inini ndanga ndiri mukati mokuzvitsvaga saka ndakazoona kuti matsvagiro zviri nandivhime nefuti pana kuvhima neni sezvo iwewe sezvo wakapiwa bhaiki wakabatiswa bhaiki wewe matarisiro ako bhaiki riri kuenderana here ne800 yawaita inini ndichiona bhaiki harienderani ne800 yandaida nekuda kwokuti matengesero atoita mabhaiki muno takutongotengesa sechipi price chinhu chakashanda hamuna ari kumbotenga nemari kusvika ipapo uyezve izvozvi ndinogona kuchiona ndinaro ndakarichengeta inini 800 ndine vana vadoenda chikoro ndikutotadzira kuti ndivaendese chikoro ndenge ndakarichengeta mumba ritoshaya kana bhara saka ndikawana 800 yangu ndakutomhanya kukafa nhamo dzangu semunhu akashandisa mari yake ndisina zvandanga ndaiitisa neumwe muto ruda kuzama kutaura kuti unogona kumupa bhaiki rake utengese kupa mari handomu unokwanisa here kuti utengese bhaiki umupe 800 iwe ndati unokwanisa here kutengesa bhaiki umupe 800 yake zvasekuru it's another issue iwewe zvasekuru zvauri kutaura ka panapa hatinyanyozviteera stereki because ari kuda kuzogadzirwa injini ndiwo kuti ufadze mukadzi wako panapa tiri kutaura zveuye ari present zvasekuru unozovateera ndiwo ndikatodzoka mukomana uyu nyaya yekuti hatizivi kuti iye ani pamwe ane hama dzikumusimbisawo pakuti akanenge kaundururani panyaya dzake ndichimutarisa ini mukomana uyu inyaya yekuti mhosva dzinenge dziripo dzakafanana neidzi dzichisvika munzeve mangu ndakangofunga kuti zvino handipedze dambudziko rondegara uyezve mwoyo ndandinawo uyezve ndoti zvikwanisa but ndakazongoti orit mhuri ndoisira nhamo rega ndisiyane nazvo saka mukomana ndiri kuzoona kusvikana nhasi ane kamwe kapfungwa kekuramba achiita kunge ane nyundwa anoramba achitundumara haazvidzore pakutaura kwake izvezvi ndaigona kutomubatsira zvekuti ndaimusunungura mukomana ndisina basa nekuenda kuna sekuru ndichingobvunza pafoni sekuru ndoita sei muzukuru wangu muregererei ndomusunungura mukomana pasina dambudziko nyangu pasina chaaindipa ndaimusunungura yanga iri nyaya yekumuudza kuti zvawaita
mhosva but hazvidiwe mukurarama. But mukomana vakasvika pakuratidza kuti vanhu vane ruzivo nanokuti kuuya kwandaita padare panapa ini ndini ndaifana kuyazomhangara nyaya yangu asi ndini ndavazomhangarirwa ndiri ndini munhu akaitirwa mhosva. Yeah. Ane mai vemukomana uyu amaki vangada kutaura mai chikova vari kuti anyoresa ndimai chikova muri kufara here nezviri kuitika here? Saka tikuti mwana akagona here mwana wenyu wamukabereka? Akatadza. Saka kana munhu atadza tinogadzirisa sei dambudziko? Ndesaka tauya kuno takapotera kuno nokuti uyu asi ndiye akapotera isusu ndisi takapotera tokurwadziwa nokuti ari kurwadziwa kutsvaka upenyu hwake. Makamutsanangurira here kuti hatisina kukusungisa kupotera? Iye takamuudza akataura kuti handina sabhuku pamberi pangu handina mambo pamberi pangu nokuti ndi mukadzi wangu ndinaye makutopa kuti ndifende munhu pamberi pangu. Apa hatingati mukumutsvagira here futi nyaya nokuti aripo pamberi pangu yanga asina mambo akadai asi panapa saka iyoyo rega tikanzure inoti nokuti uyu akatadza handii iye kutaura kuti